Vanangu, whether you like it or not, ndoda kuti ndikuudze chinhu ichi. The reason why mazuvano vasikana vazhinji vasingacha concentrate patsika dzakanaka. The reason why mazuvano vasikana vazhinji vasingacha concentrate pakuchengetedza zvinofanirwa kuchengetwa. The reason why vasikana vazhinji vasingacha chengetedze hunhu hunodiwa. The reason why vasikana vazhinji vasingacha develop munhu wemukati inyaya yekuti vakarealize chinhu ichi kuti kana uchida kuroorwa, kana uchida kukandwa mukicheni, kana uchida kupfimbwa, do not appeal to the conscious mind, because people are no longer using their conscious mind. So what do they do? Vanongonoshama. Kana vashama, why is it that vanhu vari kushama? Why is it that vanhu vari kuzviexposa? Why is it that vanhu vari kudisplaya mahips? Why is it that vanhu vari kudisplaya mazamu? Inyaya yekuti they want to bypass the conscious mind. Why are they bypassing the conscious mind? Because if someone makes a decision based on the conscious mind, bate marara iwayo. If someone makes a decision based on the conscious mind, terere zvinhu zvisina maturo. If someone makes a decision based on the conscious mind, tenge packaging. If someone makes a decision based on the conscious mind, tenge achishandisa color. Whether waita yellow board, kana kuti une black beauty, whether uri mukobvu, kana kuti uri mutete, whether wadevelopa mahips, kana kuti hauna kuadevelopa. Munhu ari kushandisa conscious mind, haatenge achishandisa emotion, haatenge achishandisa subconscious mind, anotenga achishandisa zviripo. Saka vanhu vakazviona, vakazvinotisa kuti because you have ceased to think, you are no longer interested in thinking. This is the reason why people are now bypassing this conscious mind. Why? Because you are thinking with the subconscious mind. This is the reason why when you guys are dating, you spend a lot of time being physical. You spend a lot of time being in bed. Why? Because people realized if you want to walk this man to the altar, you need to bypass his conscious mind. Ndo zvandaireva inini kuti ma relationship enyu mazhinji ari kuoperatwa makasiya conscious mind, ari kuraniwa ne subconscious mind, ari kuraniwa nema emotion, ari kuraniwa nema feelings, ari kuraniwa nekufunga neseri, ari kuraniwa kwete nekufunga mune zvakanaka. Handina kuti inini mukati meupenyu chivi chiri mumaoko, chivi chiri mumakumbo, chivi chiri pai, chivi chiri mumusoro. So as a man thinketh, so is he.